Vedare tadzoka zvekare nemamwe maconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu atadzoka takakubatirai. Makadi muri Zimbabwe, makasimbere nasho. I hope you're okay, my brother there. To those who are not okay, I'm just saying push, pray, and keep searching. No one here for another day. Mumsumchamuka, Sushirpo. Never give up in life. National secret and dog power in Zimbabwe. So it's not a problem because I'm still okay. I'm still okay, so I just want to share it on Zimbabwe. Nacho Ndrumurumane 35 years. And then Nevana 20. Actually 20 I was Arwa. Now at 8 are pregnant. So Nacho Yanga Gatangadai. Nacho Enini ndakapuwa mushonga nasekuru vangu vakadzi. Handina mukadzi wandinoti uyu ndinomukonewa. So mushonga wandakapuwa zvadai nasekuru vangu. Ini ndiri munhu akakura ndichifara sechivanhu. Ndiri munhu aifara sechivanhu mumusha medu vakanga vari vanhu vemachechi. Nanhasi vachiri vanhu vanoita zvemachechi. So mukukura ini Nacho ndakaona kuona kuti zvemachechi kune kukurerwa nhema. Ndaipinda muchechi anga iri zangu nezita. Ndaya machechi edu aya mapentecosta ede magitara aya. Ndo machechi akakura aripindwa mumusha medu murekwedu isusu. So ndakura muchechi but ndaingoona kuti vanhu vari kuitiswa mani panapa. So nasekuru vangu taiwirana. Munhu chaicho kutaura pandiri pano nhasi asati ndambopinda muchipatara. Ndakapinda ndiri muchechi. So nasekuru vangu akanatsa zvino kuti muzukuru vangu anofara zvezvemawidzi. And munhu anofanira kurespect wakadii vakuru vake vakara. So takatanga kurwa nasekuru vangu chindikanda kumusha. Ndadzoka ndichivaona vadzidzisa chikaranga. Ndikapa kuzoti sekuru vangu vandiudza kuti pandakaita problem vati muzukuru vangu ndakubetsera. Nacho ndakaita problem so handiri kumusha. Ndakanyenga musikana uya tikanetsana kusvika pakunditi akandirova. Akandiitira zvanzi dzake kuti mukomana ari kundinetsa ichiende kuhlangana achibva kuchikaya kana achienda kumvura. Hazvanzi dzake dzikandivinga vanga vari vanhu vakuru kwandiri achiri mudiki chaizvo. So ndandiri kuma-12 years. Zvikura zvazvoupwere zviya. Ndobva ndadedzwa nazvanzi dzachona dzari vanhu vakuru. Ndikanzi andirove andiudze kuti zvapera futi. Ndakarohwa nemusikana wemambama aya. Mambama azvotoda akanditsika mukomana acho. Ndikaenda kumba ndichichema. Ndaenda kumba ndichema munhu andakanga asangana naye ndisekuru vangu. Sekuru vangu ndakatosangana navo. Kwedu toti kunhivi vachibva kugadheni kwavo. Vana ndakacheneruka nechena yokurohwa. Ati muzukuru wangu chichaitika mabva undorwa here. Ndikati ndarohwa nemusikana anonzi ngenenge. Munhu mukomana anorohwa nemusikana. Nepanguva yangu ini ndasingarohwe nemusikana. Ini sekuru vangu anga ari munhu wakanga nevakadzi vashanu. Vakadzi vashanu vese vainzwanana. Hapana mukadzi wasekuru vangu akanga achiita zvemusoro wake. Ndisikanzwa nasekuru. So murume tiri vanhu vakawanda zvisingaiti. Sekuru vangu vakadzi vashanu vese. Mukadzi wavo wekutanga ndiye akata vana vasikana. Akata vasikana 5. Inini koko vangu inini ndemukadzi wechi2. Akata vakomana vake 9. Pakazotevera mukoko aitevera. Pakata vakomana vavo 10. Pakatevera mukoko futizve. Pakata vakomana 3. Pakazoita mukoko futizve ata vakomana 7. Pakazoita kupedzisira akata vakomana 8. So murume takawanda. Zvokutoti inini ndotovapwereka muchindoona ndakadai. Pana mumwe akuru kwandiri. Ndano vana nevazukuru.
so takawanda murekwedhu ndachiti ndokumbira kuti ndichinje voice rangu. Hai, sekuru vangu tataura nodaro akazonditi zukuru chazokuudza nyaya yekuti kana waidzokera kuchikoro panozodzoka nenguva ticharuke tizokudzidzisa kuti haufizve wakatongwa nemumwe munhu muupenyu, haufizve wakasumudzirwa neruoko nemukadzi. Because sekuru vangu vane kabhilivhi kaya kekuti kana ukaona mukadzi akusi kusumudzira ruoko there's something wrong pauri. Because murume yese achiremera chero angava mwana mudiki, but as long ari munhurume, munhurume anofanira kuti achiremera zvokuti chero uchifamba murodhi chingava chikomana chechidiki unofanira kutyiwa. Kana murume akusumudzira ruoko nemukadzi ziva there's something wrong. Even ini pazviri izvo zvindobhilivha izvozvo, kana murume akusumudzira ruoko nemukadzi even panze vamwe varume vagona kudhera vasina mbogona kuchirohwa nemukadzi wakomba. Even panze unogona kungova murume anogona kubirwa kana kungorohwa nevamwe varume kumabhawa. So kana murume akurohwa nemukadzi there's something wrong pazvanenge akakuita, because murume anochiremera, ane mubvuri unotyisa. So sekuru vangu vakandiudza izvozvo, iko zvino even ini ndozviona izvozvo. Kana murume anodherwa nemukadzi, chero vamwe varume asingazvioni anogona kundodherwa nevamwe varume. So ndakazoenda kutauni ndadzokera kuchikoro ndikanoita 2 years. Bva ipapo padane 11 years ndikazodzoka ndakuita 14 years. Ipa ndakadzoka ndichitaura nasekuru. So ndava curious bandaunza sekuru achandiudza kuti kudii. Sekuru ndibva ndabvunza sekuru, saka nyaya iya yamada kundiudza yange yamira sei? Sekuru vaifanira kundiputisa bute. Kare ndairifarira zvisingaiti. Vandiputisa bute ndobva ndahotsira, zvandifadza ndevamba kuhotsira. Zvandizokuputa bute tozotaura. Ndakaputa bute riya ndikahotsira. Tikaenda kwatakaenda tikasvika chitoredza hove tikadzoka kumba. Vakanditi muzukuru ndanoda kukuudza nezvekuti ndoda kuti chero kwachazofamba utsvaga basa, chero kwachazopinda, vanofanira kukurespecta, vanofanira kukuremekedza. Ndikati sekuru ndiudzei. Sekuru vaindiudza vava tiri mudziva tichiredza hove. Patairedza hove kudaro kanzati kana uchiona kuti ndizokuudza izvozvo pana tsvaga hozhwa tichiri muno mudziva, asi hozhwa iyoyo inofanira kunge isina kwati. Ndikatanga kufamba mudziva nditsvaga hozhwa isina makwati, zvisinoda kubva ndasangana nayo. Ndobva taenda kumba, vakandibata zvakanaka muzukuru, tusvika tasvika kumba takabata hozhwa iya tikasvika kumba. Sekuru vangu vane chimuti chakatora, mukamuchimazuva anonzi maharandwa. Akatora maharandwa mvura ndobva vandibatisa vandimasanganisa nehozhwa iya. Tasvika kumba sezuva raipisa maharandwa akanga asvava. Vakasvika chimaisa pamoto akaoma akamakanga. Vakati ndichitora hozhwa iya ndakasanganisa nemaherbs avo. Vakati muzukuru, mushonga wandava kukupa uyu uchasangana nemwoyo wako. Chiri kurangara ipapo yakanga iri hozhwa maharandwa zvimwe zvavakadira nebute ravaitaurira. Handichazivi zvimwe zvavakadira, but ndakaona ihozhwa maharandwa vakazoputsira zai. Vakanditi muzukuru, imwa hozhwa. Ndakaimwa chiri kurarama ndikazvimwa. Vakati mushonga wandokukupa muzukuru uchakusanganisa nemwoyo wako. Mwoyo wako hafanira kuita hana inorova. Ihozhwa iyoyo, ati hozhwa iyi hafanira kuti hana inorova. Vakanditi zaira ndikupa here uchaita vana vakawanda. Ndikatovaudza sekuru, manje nditoita vana vakawanda nemukadzi umwe chete here. Vakati kwete muzukuru,
shata wakadzi waunoda ende mukadzi waunoda uchamutora. Ndikati nekuti patakakura isusu bamukuru vangu vainzi vane chirwere che-HIV. Ndikati kondogofa kana nechirwere che-HIV zvazvikuita bamukuru vangu ningi zvikanzi aiwa izvo ndozvigadzirisa izvo. Ava vakaramba kugadzirwa neni vachiri vadiki zvachinoona ini ndiri pano ndingaenda kumadhokita ese but afa vakandibata HIV. Vakandidzidzisa bhurugu utambise nhengo yako kusvika yamira. Ndakadzidzisa bhurugu mukomana wacho ndikatambisa nhengo yangu kusvika payamira. Vakabva vaitemera nyora amene zvakatora muchibheki chavo vakabva vazora panhengo yangu. Vakandikupa nhasi zvinokanzi warara nemukadzi haufi wakabata chirwere. Vakatora zvavakatora vakanditemera nyora pamusoro pemaziso vakanditi maziso ako achange erukodzi vamwe vanochiti chivangu. Wese wanenge watarisa achawirirana newe, angava ari murungu, angava ari muindia, angava ari munhu mutema. Zvaunenge wataura ukangomutarisa chete muchanzwanana. So ndikabva ndati saka zvisekuru zvisatanga kushanda ndadii, svika zvichatanga kushanda wabva zera. So mukomana wacho ndakakura nezvinhu zviya pandaizvinzwa mani mumwiri wangu kuti indakurema mani, ndatozviwa kuti ndakurema. Because kuchikoro vanhu vaigona kuronga madhiro avo vanenge varonga kuchikoro, pandikangosvika ndikavatarisa vese dai anenge akosakadzana maziso neni aiti akakudedera. Kana even maticha tichagona kuuya pachikoro akatsamwa zvanenge isina kuita patikangosangadzana maziso abva angotorama abva ndidzokera kuchikoro, dzokera mukilasi unodzidza. So ndatanga kuzviwa pachikoro ndichirema adarika vamwe vana. Ndaitonyenga mwana wechikoro hapana musikana aindiramba pachikoro ndoti kandikangotaura nemusikana aindibvuma. Vasikana vaimbotorwa pachikoro, saka ndazodzokera kumusha funda kunoudza sekuru vangu ndozvikuitika. Svika ndizvo zvandakakupa muzukuru wangu. Saka ndakatanga tomitisa vana ndiri pachikoro. Ndakunyora form 4 pandatanga ndazvasikana ndanda kunyora form 4 kuti mwana wangu wokutanga ndandiri form 4 ndiye munhu wandakada toenzana naye vachiti murekodhi takawanda, murekodhi takawandisa. Mwana wangu wokutanga ndatiri form 4. Ndakura mukomana wacho ndokukura ndazouya kuno muzimbabwe ndakanyang'anya. Mukomana wacho handokudza nema, hakuna mukadzi akanga asingadi kurara neni. Mukadzi wese wandaticho ndikataura naye, even varungu ndaticho ndikashanda mukomana wacho ndikasvika pamurungu kataura naye akandiudza kuti hapana mari. Ndikamuudza kuti kuda basa angotadzana nemaziso chete aibvuma zvandaitaura. Chokurangarira pane pamba ndakamboita basa rekuchera mugodhi chiri kuzha vanhu. Murungu yaiti hana mari, angaita problem, but pakanzwa kuti hana mari angosumudzawo ndikatarisana. Akana nokwereta mari mukomana wacho akandipa mari yangu. Ndikamuudza kuti semunhu akanga andidhileya kundipa mari unofanira ndiwedzera mari yakati. Akabvuma sezvo nditaura akandowedzera mari yangu. Zvinhu zvikabva zvakaoma muZimbabwe ndikabva ndauya kuno kuSouth Africa. Ndauya kuno South Africa mukomana wacho ndimunhu ane mari, handina kana kuromba kana kuti kudii, toshandisa nemaoko angu. Asi vane vanhu vari vakadzi nongonzwa ndikanzwa anenge ichirova ndoziva kuti anenge ada nezvangu. Ndikati ndingangotaura naye tikasanganidza maziso. Mukomana wacho hariviri zuva ndikangoudza ndikuya kuzokutora zvibva kubasa kana ari munhu anosevenza kana ari munhu asingasevenzi ukangomuudza ndikumusvata ndichauya kuzotora murodhi mako andouya. Handiti zuva nemunhu isina kurara naye. Ndindozitova malimits avanenge ada kutosiya varume vavo
but sekuru wanga akandiudza kuti pane zvese zvandakuita munhu akangoudza kuti une murume siyana naye because achakutsvagira hondo dzasingakwanisi. So munhu ndikangonzwa kuti une murume ndosiyana naye, angondiudza une murume chete ndosiyana naye. Kana ndikatanga kususpecta kuti une murume ndobva ndasiyana naye, nokuti sekuru wanga akandiudza kuti une murume siyana naye nokuti ndozokumutsira hondo dzasingazokwanisi. Ngomana chana problem andinayo kana imwe chete, even kuvarungu handana problem nayo. Varungu vanotya kana kutaura, dzimwe dzemwe vanotonzwa kana tsitsi kana pabasa pandosenza. Varungu vanotya zvakadai. Ndoita zvandoda pabasa, but mulungu otosara chipopota ndabva pabasa kuti achatsoka mangwana achandiona. Pamanodzoka mangwana ndikatanga ngotaura naye angosumudza maziso tikangotarisana pangoti but nguva yako yakanga yakwana, wafanira kutoti ndakumba plus ndoziva nenge wakaneta kumana ndakasenza makamani akawanda kubva ndakatanga pinda muno South kana ne7 years ndiri muno muSouth Africa, but ndakachinja makamani akawandisa tsvaga pane mari. Hasanambodzingwa basa nemurungu, varungu vese nenge vachingonditeerera. Komana acho mishonga iriko saka ndombozvibvunza kuti saka inini ndotova nehoshwa kairi kurarama, nokusekurarama ndati hoshwa iyi tichanomonerana nemwoyo wako. Ndotozvibvunza kuti saka inini ndine hosha iri kutorarama iri pamwoyo wangu, nemaziso ndakauchinja maziso ndikakupa erukodzi. Saka maziso angu kuti vanhu vanenge vanditarisa maziso vanenge vachiona chii, but to be honest, ini mulife mangu hapana chakachinja, everything okay. Even vana vangu vese vandoziva kuti vakauya kaunza kumamai achona komana acho ndomuna nemari, ndomuna nosevenza mabasa akanaka, ndomuna tumabhizinesi. Even namai vevana vangu ndotovavhura tumabhizinesi twavo kuti sazonanya kunetsekana nokuti ndikuvasapota. So ndomuna sapota vana vake, munhu ane tunhu twake. So ndonyaya yandada kuudza nayo Zimbabwe kuti kana wambosangana nezvakadai hausiri mega, takawanda. Neniwo ndiripo, ndakapuhwa nyora dzevakadzi nedzelike. Handina problem naye, handakana problem zvangu. Vedare ndo voice note randakatumidzirwa richibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, kana kuri kunzi munenge muine mibvunzo yamunenge muinayo iyo yamunenge muchida kuti mukoma vedu ava vange vachizopindura, aiwa feel free, munokwanisa kuuya kuinbox, then kana mauya kuinbox ndobva ndazoforwarda mamessages enyu kwavari.